kwazwai muri yeZimbabwe kusanganazve kwatiri kuita muchirongwa another level with muchirongwa chino ndimo muchirongwa matinounza vaimbi vakasiyana-siyana. Ndinofunga munotondera takaita vaimbi vakawanda. Alec Macheso taive tiinaye, ndikavataura vese handinga vapedze vana Endi Muridzo etc. Saka chirongwa chenyu chirongwa chatinogara tichiunza vaimbi vakasiyana-siyana, apo tinenge tichiprofila tichinzwa rwendo rwemuimbi kuti ari kufamba sei, ari kubva kupi uyezve ari kuenda kupi. Muchirongwa chanhasi ndine munhu waMwari. Tingadai taita kukwasana maoko asi nekuda kweCovid hatisi kukwanisa kunge tichikwasana. Makadii munhu waMwari? Tiripo makadiwo mukoma Andrew. Makadi muri yeZimbabwe nevese vakatarisa. Yes, veruzhinji vangadi kuziva kuti ndinani nhasi muchirongwa. Zita rangu rinzi Prophet T Freddy, ndo zita randozivikanwa naro kunyanya mune zvechechi pamwe chete nezvekuimba. Munhu waMwari, nhasi handina kuti kuuya kuti muzondiparadzira shoko. Tauya takanangana nemimhanzi. Tingade kuziva rwendo rwenyu rwemumhanzi marufamba zvakadii, makatanga rini kupinda mune zvemumhanzi? Ndinorangarira kare kwazvo tichimboita mainterviews muchiuya kuZBC kwandai ndiri mazuva iwayo. Zvekuimba ndakatanga 2002 ndichiita form 5 paRoyal College. Ndaka-identifyiwa naprincipal wepachikoro ipapo, ndo vakaita kuti vazondisponsor. Ndo vakatanga kundirekodhera album rangu rekutanga rainzi Messiah. Ndikazoita rechipiri muna 2006 rainzi Serevende, raizikanwa nekamwe karwiyo kainzi Varoi Mabora Ngoma. Ndobva ndazoita rechi3 muna 2016 rainzi 100% prophetic. Ndikazoita rimwe last year 2019 rainzi Kastep Kenyasha. Saka ndakangoti generally ndo rwendo rwandafamba pamusic. Gore rineri ndine masingles andakaburitsa akati kuti kusanganisira late last year ndakaburitsa imwe single na Toki Vibes yainzi Ndekeda. Gore rineri ndikaburitsa imwe ndakapfeka semunhukadzi yainzi Teti Zvakwana, inonzi Zvakwana. Ndobva ndazoburitsa recently inonzi Ndiri Kurwadziwa. Tichida kudzokera kune maalbums enyu ese, saka mati mangani amana? E4. Saka tanchifanira kunge takaita April taifana kulauncha rechi5 rainzi Area 1. Saka nenyaya yekuda kwedambudziko rangobata vanhu vese recorona ndobva tambosendeka parutivi, but ndori nemasingles andakafana kuburitsa rainzi Area 1. Tingade kuziva nezveArea 1 iri pamusoro pechi? Area 1 ichanzokika kana ichinge yabuda. Ndinongofunga kuti tikaramba takaichengeta vanhu vachazosurpriseka, but kune vamwe vaitaura nyaya yekuti Winky asimurutidzira Winky here ane imwe song inonzi Area 51 if I'm not mistaken. Zvinhu zvakatosiyana. Iyo Area 1 yakatosiyana nearea yakaimbwa naWinky D. Saka ndo yatiri kutarisira kuti kana zvazonaka tiri kuzoburitsa. It depends kuti situation inenge ichiita sei. Pamwe tichanga chingoburitsa masingle you never know nekufamba kwetime. Mambotaura nyaya yemacollaborations. Tingati vaimbi vangani vamaita macollaborations nawo, uyezve vanhu vari kutambira sei mimhanzi yamunenge maita macollab? Collaborations akanakira kuti you share ideas mukoma Andrew, and zvinobatsira. Ndakaita collab imwe na Pax Gomo, ndikaita collab imwe na Bethan Pasina Wakungolomi, ndikaita na Agatha Murudzwa, ndikaita na Baba Harare, ndikaita na Toki Vibes, ndikaita na Matthias Mere, ndikaita na Kudzinya Kudya. Ndofunga ndova ndiri kukurumidza kurangarira vari padhuze. Asi ndinoshanda nevanhu vakasiyana-siyana. Kuna vanofollowa mavideos angu vanotoona kuti pavideo yaKastep Kenyasha paive na Madam Boss, paive na Maititi, paive na Gonyeti, paive na Baba Harare, paive na Matthias Mere, paive na Bethan. I think zvinonyanya kukonzereswa nokuti inini ndinobatsirana nevanhu vakasiyana-siyana. Dzimwe nguva zvinhu zviri financial, because ndinobelieve kuti art is the music is the universal language. Saka ndobelieve kuti pakubatsirana kwandinchiita nevanhu ikoko
ndo kunoita kuti ndizove neshamwari dzakawanda zvekuti pavidhiyo yandiri kuita manje ndichaita nakapfupi ndiyo wandishanda naye futi manje na Freddy manje alima. Yes. Saka ndinoona munofarira kumacollaborations enyu, ndikuona muri kubata kune maactors. Sei muchinyanyoona kuti rwendo rwenyu muine maactors runenge ruri nani? Nokuti ini sanditanga kuimba ndaita zvokuacta ndichinyora madrama. Ndikatombobuda pane mamwe madrama aimbobuda zvawo paZBC zviri zvekuacta, but generally apa haisi nyaya yekusarudza because kapfupi muimbe futi, saka patiri kumutora ari kusaidi rekuimba. But I agree kuti ndinongoshanda nemunhu wese anenge akasununguka kushanda neni, ndiye wanongoshanda naye. Inyaya yekusununguka here munhu waMwari kana kuti muri kuda kuzotarisa kuti uyu anoita zvechechi? Ndikuona kapfupi hasina mbomuona kuchechi. Zvakafanana nokuti kapfupi baba Harare vakatoimba The Reason Why, but he's a very good person to me, and recently so I just said that he's not feeling well and I wish him all the best. Ndinongoti even Toki ndakaita naye, he's a very good young man. Even patakaita dambudziko rakatiwira kuchurch, Toki phoned me. In fact, a lot of people phoned me, my musicians including Pastor Charamba, Baba Manyeruke. They were standing, they were supporting me. So I believe it's a matter of relations. And mukatarisa mashandira ndaita nevanhu, I was the guest of honor for album launch ya Baba Harare, also guest of honor kwa Agatha Murudzwa, also guest of honor kwa Matthias Mary, guest of honor kwa Vabati wa Jehovah, guest of honor kwa the Trimo Band. The list is endless. Vana Baba Charamba ndo vakaita guest of honor pa ndakaita album launch yangu yakanzika Step Kenyasha. I remember panema album launch yavo muripo zvakare, muri one of the guests I think. Kwana Baba Charamba. Zvinoitika kuna mufundisi Charamba. He is the one anodi inspire pa music zvakanyanya. And normally ndikatoita music ndogona kana vari free ndotoendawo ndonzwa kuti vari kuti chii, nokuti ndiye munhu anokwanisa kundipa honest opinion. And pavakaita show yavo mu HICC, I was there because ndinotokomborerwa nemusic yavo. Saka toti isusu parwendo rwenyu rwomhanzi, kambo kamunoti this was my best song ever, kuti ndaitonetskana zvokuti munozvibvunza ndakakanyora sei kambo aka ndekapi? Zvinoitika mukoma Andrew, dzimbo dzese dzinenge dziri unique in its way. Vandinofunga kuti music inongoendera nesituation iripo. Saka pese pandinonyora rwiyo ndinotoshamisika kuti ndarinyora sei. Like for example, pandakanyora Dedi zvakwana, Baba mwana zvakwana, ipapo ndaitonetseka kuti chii chiri kuitika, zvabva kupi, because ndiri kuimba ndiri mutsoka dzemunhukadzi. Saka inenge iri situation yekuti patinobatsirana nevanhu vakasiyana siyana, vamwe vanenge vachida spiritual help, mainly ndinofunga ndo panouya mamwe malyrics, because ndo paunenge uchiona matambudziko akasiyana nevanhu. Saka kuinspire kwedu tinoinspire nesituation zvichienderana nesituation iripo. Asi pamwe pacho unotonyora rwiyo serwakapedzisirapo, ndakapedzisira kuti ndokurwadziwa. Vanhu vazhinji vari kufunga kuti rwiyo ndakarunyora mushure mekunge chechi yapazwa kuGlenview. Handakurunyora chechi yapazwa, ndakarunyora chechi isati yapazwa. But pandakarunyora ndainzwa kuti ndiri kuda kuburitsa ma-emotions yekuchema semunhu aita se arwadziwa, ende ndisingatoziva chikurwadza chacho chii kana ndichazorwadziwa nechii. Saka I believe music yangu inenge iri prophetic. Because I have to be honest with you, pandakakatera kamboika kukandibata kakandirwadzawo zviti wanyatsokunzwa kuti kambo akamunei makatora nguva yenyu muchikaita, but chakazonetsa ndechekuti nguva yakakabuda nezvanga zvangobva mukuitika, ndakatadza kuzvirelata. Chakazongoitika ndechekuti video ndo yatakazoburitsa mushure mekunge zvinhu zvaita. Vanhu vazhinji vanenge vaine argument yekuti ko prophet mimi semusina kuona kuti muchazopazirwa chechi. Indo vanotongopindura kuti ndakanga ndaona. That's why pandaida kuita video yesong iyoyo, vandoshanda navo vanopupura kuti ndakavamisa. Ndikati Mwari ari kundiudza kuti I must be in real pain, and that to me
it's a real pain yanga iri mandiri, and those were genuine tears, but my lyrics akanyorwa prior to that incident. Muri Zimbabwe tirimo muchirongwa another level with, and sondorino sezvamuri kuona ndina Prophet T Freddy vavo vatiri kukurukura navo. Regai timbotura mafemo timboti inwe imvura zvishomanana, asi kamusakanganwa muri Zimbabwe to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Kuendera mberi kwatiri kuita nechirongwa another level with, nhasi semaonera maita tina Prophet T Freddy. Shoko randinakidza kana kuti randibata moyo nderekuti vazhinji vaitaura masocial platforms vachiti ko munhu waMwari anoshandisa grass kuona kwakatadza nei kuona kuti achapindana nematambudziko sezvamanzwa hanzi taitozviziva. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Munhu waMwari takuenda another level. Tinoda kuti tinyasonzwisa pa munhu waMwari. Chii chaizvo hongu matitaurira kuti makanga mazviona. Chii chakaitika? Muna kupuwa warning kuti takuya zopwanya zvokuti maikwanisa kubvisa zvinhu. Chakangoitika ndechekuti panzvimbo yatiri iyoyi taisenza ni city council. Mapepa angu anga aripo, tine ma-applications atakanga taita uye taitobhadhara kwavari, saka chavasina kuita havana kutipa warning, but I'm sure zvakaclarifywa nameya, because ndakataura navo pafoni pane imwe social media platform paZimbo Live, and he actually apologized kuti it was not supposed to be that, and he gave me an appointment. I met him, vakashedza ma-city planner na town clerk, and per meeting yoyo tika resolve amicably kuti they are going to allocate me another piece of land. Saka pane nzvimbo yatakawirirana inova yavari kuweka, ndangomirira kuti meya nekuremekedzwa kuofisi yavo varespect zvakabuda mu meeting yoyo. But however, mukoma Andrew, it's very disturbing to note kuti pazwa kwakaitwa chechi yedu zvazvine chekuita neimwe chechi ine mukurumbira. Handisanda ready zvangu kuda kupaburitsa ipapo, asi ndinofunga kuti nekufamba kwenguva ndichazoburitsa vanhu nokuti maV11 nezvese zviripo kuti it was a fight against the prophetic movement from another prophet of God. Hazvo zvisina mwari kamukati izvo, kana munhu waMwari achirwisana nemunhu waMwari. Ndosaka tisina kuda kuzvishambadza, even nhasi hatisi kuda kuti titaure mazita evanhu. But I want to thank vamwe vanhu vaMwari vakaita saProphet Eddie Branson. He came, he sympathizing with me, and Prophet Hubert Angel, he phoned me. Prophet W. Magaya, he phoned me. A lot of pastors, pastors from Methodist Church in Zimbabwe, nevamwe vekunana Salvation, because inini kuoperata kwandinoita mukoma Andrew ndinobatsira nemachechi akasiyana. Ndine ma-donations mamwe makuru andakatiita kumachechi, mamwe makuru akaita sana Methodist. Ndine award yandakapiwa nevekuSalvation Army yokuwadzana, ndavabatsira kutenga kombi yavo yechechi, bhazi ravo rechechi, just to mention a few. Saka vanhu vazhinji vari kusympathize neni, asi ndinofunga kuti when the right time comes zvinozongoda kuti zvibude pachena kuti why vamwe vachifila competition, because kunamata hakuna competition. There is deeper than that, but for now what we are focused on is the word of the mayor, who said he's going to allocate us another piece of land, and we are even also thinking of not pursuing izvo zvakaitwa nemunhu waMwari, a well respected man of God. We believe kuti Mwari ane maitiro ake uye ane chinangwa chake, and we also believe that everything happens for a purpose. Dzimwe nguva muchabva mawana pakanaka pekuti munge muchiitira basa panodarika pamanga muri. Asi ndinokurudzira the body of Christ as a whole kuti tiri vanhu vamwe chete. There is no need to fight. Zviri mandiri hazvina munhu anogona kutora. If I am a prophet, if I give spiritual spectacles, that's my area of calling.
mumwe nemumwe anodanwa area yake. That's why I want to thank Prophet Ed Branson, because pane program yatoda kuita tese just to prove that semaprofita muZimbabwe we can work together, and vakawanda vanhu vatongoshanda navo. It's unfortunate kuti vamwe vanenge vaona kufunga kuti mudhuri unotidzorera pasi, but the truth is mudhuri haumbofa wakatidzorera pasi, nokuti mukatarisa izvozvo kuti why of all the churches pakabva pangonzi yaProphet T Freddy ndoiri kubva yangonangwa. Saka tiri kufara kuti maanswers acho taanawo. It's just that kuti we are waiting for maadvisors edu kuti vatiudze kuti route yatichazotora chaiyo ndeipi. But basically these are the things that are happening koma Andrew. Tingade kuziva zvakare alright, tisati tabvunza zvakawanda munhu waMwari, ndaichida kuti mumbotiimbirawo mbichana kamboika kaka ndiri kurwadziwa. Ndingagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa, veduwe ndiri kurwadziwa, ndiri kurwadziwa, saka ndokutopera kwazvo vakomana ndiri kurwadziwa, mumoyo mangu, mumoyo mangu, moyo wangu waremerwa, moyo wangu waremerwa, hakuna here chingarapa moyo wangu, hakuna here chingarapa moyo wangu. Ndingagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa, veduwe ndiri kurwadziwa, ndiri kurwadziwa, ndiri kurwadziwa, mweya mutsvene ndinyaradze, mweya mutsvene ndinyaradze, mweya mutsvene ndinyaradze, mweya mutsvene ndinyaradze, hakuna here chingarapa moyo wangu. Ndo mawedzi acharipo. Asi kambo aka kanonakidza, asi handingadi kunyanya kukaisa kudire kunakidza, asi kanorwadza. Yes, kanorwadza, ende ndinofunga kuti kanobata. I remember pandairekodha song iyo ndakairekodha naLighton Ngolomi, you were saying saka muda kungoti irambe iri neutral here, musida kuti iratidze kuti pane munhu arambwa here, pane munhu afirwa here. And I said zvandiri kunzwa mumwoyo mangu ndiri kuti song iyi ichazobata ini, but I don't know area ipi. Yeah, because inini ndiri munhu asingangotachikane nemavideos zvokumhanya. Asi apa and izvo so pane machallenges akawanda ari kuitwa nevanhu. Munhu achiburitsa kaklipa achiplaya ipapo, you would see kupain iri mumunhu, and those are genuine tears, and you would see kuti munhu aritorwadziwa. Saka it's a touching song, but izvi zvatopfuura zvakatoitika kwatiri seGoodness and Mercy Ministries. If you are to go at our church offices padhuze pakapwanywa ipapo, nepaside pacho I'm building a counseling center yatopera, yekuti iko zvinezvi vanhu vari kutopedzisa matouch-ups nekupenda nekuita sei. So that's not the end of Prophet T Freddy. It's not the end of Goodness and Mercy Ministries, but this is the beginning of Goodness and Mercy Ministries. Ndinovimba hama dzangu vekuZBC vanoita video of the year, vambokatarisa kamboika nokuti panozopera gore hadzizoti panenge pabuda akawanda sei, asi kana mabatiro akakandiita ari wanoita munhu wese, ndingade kumbovakurudzira kuti vange vachikaongorora kamboika kaka. Ndinovimba because ndinofunga chakanyanya kubata inye kuti iko kagara kanobata, but chokwadi ndechekuti zvanga zvaitika, ende chinhu chinonzi imba yaMwari chinhu chiri sacred mukoma Andrew. Chinhu chinonzi imba yaMwari chinhu chiri sacred, and I believe kuti zvinotenda munhu kazhinji zvinonyanya kubata. Saka imba yaMwari, ende pandakanosangana nameya ndakavakumbira kuti nzira yekupwanya machechi, I believe it's not the right thing to do. Ndokubva vawiriranawo nepfungwa iyoyo, ndokufara kuti vakanzwawo, ndokutotenda kuti Mwari akandisenzesa sevoice. Ndikutotenda kuti Mwari akandisenzesa sevoice kuitirawo kuti mamwe makereke kana kuti mamwe machechi, because meya vakabva vataura kuti hakuna chechi chaita se ichapwanywa, nokuti rimwe dambudziko rinenge riri pamukoma Andrew hazviri kuti machechi haasi kuda machechi stands, but system yacho zvainoita inonyanya kuaccommodata machechi ane mazita makuru, nokuti when you apply church stand, piece of land, inoiswa paauction,
saka pakunobhidha vane bank statement iwo kana uchangotanga chechi unenge usina bank statement rinosvika ipapo. Saka ndinofunga kuti dai vakaconsiderawo machechi ari kutanga pawanikwe nzira yekuakomodheta natese but kwete kupunzirana. Tochiongorora zvakare kumavhidhios atingati maita kusvika pari nhasi, ndeipi vhidhiyo yamunofungidzira kuti ndo the best video? Apa pakandiomera nokuti zvandataura everything. Pane vhidhiyo ndakaita inonzi begi. Vamwe vanhu vari padhuze neni chavanongodai bhegi rangu, ikaenda viral because ndaifamba nemabodyguards ndine briefcase ranga rakazara ma-US dollars. Vanhu vakatanga kufunga kuti vamwe prophet vaakuvhaira, yakaenda viral. Vanhu vakazobata sense kuti tiri kuti kana uchida ini usangoda mari yangu chete patibva wadawo neni. Ndakaita futi another video ikaenda viral ndiri kuma-avenues. Amene akanditi rutsenye tiri pakati pekushuta video yainzi ndekeda yandakaimba naToki Vibes. Mwangotora picture ndobaiso pa Facebook akati prophet tavaona vachitenga ndakaiona iyo zvakare. Saka uchiona kuti inini music yangu kana kuti music industry yangu ine kufaitwa kwainoitwa, nekuti hazviite kuti ndiburitse music ikasataurika nezvayo. And video yakaita video gospel video of the year last year ku ZBC ndeyangu kaStep Kenyasha, ndo yakaita number 6 and it was the only video ye gospel yangu iri pa top 10. Dzimwe dzese dzimwe dze gospel dzasitangira number 19, so automatically it became the gospel video of the year. Saka it means kuti basa ratiri kuita riri kuoneka uye music yatiri kuita iri kusvika kuvanhu. Song yekuti beg ndiyo yakaita number 1 pa National FM top 50. Munyama wegonzo ikaita number 11 pa National FM same chart imomo. Song yekuti kaStep Kenyasha ikaita number 1 ku gospel top 50 top 50 yeku Radio Zimbabwe. Munyama wegonzo ikaita number 2 ku same chart ikoko. Ku Diamond FM ikaita number 3. Tika imwe ikapinda futi ku Star FM. Saka you to see kuti last year macharts tangataka madominate, and macharts ndo anotaura zviri pa ground. Macharts ndo anotaura kuti uri kuzikanwa kusvika papi. And it's fortunate kuti ini pa music industry ni zvakabatana nechechi ndinonyanya kuzikanwa kunyanya mumaruzeva nemamwe matowns akawanda. Chokwadi kuti munhu anogona kunge akarambuka munyika yake sezvakaitwa Jesu akarambuka muguta raakakorera. Same applies neni pakapukanywa kuchechi. Kuna vamwe vaitopururudza vanhu vose vanhu vanochera mvura nokuti takavagadzirira bhora ravanochera mvura, but vanouya vachipururudza nokuti zviri mushoko raMwari kuti muprofita haagoni kugamuchirwa muguta rake, but kunze uko ndakanyanya kugamuchirwa zvakanyanya. Saka munhu waMwari tiri kuti imimi 1 muri mufundisi, right? 2 muri actor, 3 muri musician. Ndezvipi zvimwe zvandogona kunge ndasiya? Zvakangowanda nemabasawo andingoita zvechechi chete, ndiri mabusiness mamwe andoita se andinoita, but basically these are the things that we do. And I do believe kuti I mustn't be rigid. Ndofana kuve munhu anenge ari innovative achimove with the times. Hanzi muchirungu philanthropist. Muri ikoko ndokwatikatonyanya kusimba. Iko takasimba zvakafanira kuti patotone program yevanhu vatiri kubatsira, but tonyanya kuvabatsira nema-eco-cash panyaya dze-social distance. Tika-identify vanhu vata-identify tokatavabatsira, and we are working nema-local councillors ekuGlenview. Tine zvatiri kuita zvakatowanda. Muri kuzvinzwa mhuri yeZimbabwe. Munoona pane zvimwe zvatinofanira kunge tichikopa kana kukopa tichiimprova zvakare. Tiri muchirongwa Another Level with paDrumas Media amuna kurasika, taking you to another level. Takuita tichiswedera kwa mvura yacheka makumbo. Manzwa takurukura nyaya dzakawandisa zvikuru. Musakanganwe kusubscribe. Togara tikukurudzirai mavidhiyo edu tinoona vamwe vanhu vanokwana kuita 500,000 vanoona. Ko pakuzoti muve hama dzedu kadzemumba chingo subscribe ikatiwandisa izvozvo.
ndinovimba ruzhinji tinokutendai nezvamuri kuita hongu muri kuteerera kuti munofanirwa kunge muchiplay your part and subscribe to Drumas Media so that we take you to another level. Munhu waMwari takuita tichienda kwakapera chirongwa. Saka nhasi uno kana vamacheso vakauya vakati ngatimborwa collabo tese, muri prepared kushanda navo? I work with almost everyone. In fact, Madzibaba Nicholas Zakaria, he came to my office, though we're talking about different things, but kana ndichigona kuto interact ni those people ndo vemuseve yacho. Ini chandinongoita ndechekuti ndinoda kungomeka short message yandiri kuimba iri kusvika kuvanhu nenzira yakaita yakanaka ende inotambirika kuvanhu. Saka munhu akasvika, chekutanga semufundisi chandinongoita kunzwa Mwari kuti relationship yandiri kuita nemunhu uyu iri kunzi naMwari ndiite here, ndo zvandinongoteerera chete. Zvinotisvitsa here, tinoachieva magoals edu here tikapinda murelationship. Saka Mwari akangotaura taakutoita. Maona pandasangana nemi munhu waMwari ndine zvakawandisa zvindaida kuziva munguva diki. Asi veruzhinji vangade kuziva kuti anombonzi Prophet T Freddy ndiani, makazvarwa rini, kupi, gore ripi, mukagoenda kuzvikoro zvipi kusvika pamuri nhasi? Prophet T Freddy ndini ndakaberekwa mugore ra 1983 paHarare Hospital, kumushando bva kwaMusana kuBindura district kwaMusiwo uko. Ndikadzidza grade 1 to 3 paChindotwa primary school, ndikazobva ndikauya muHarare paGlenview 3 primary school, ndikazobva futi ndikaenda paGlenview 2 high. I was the head boy there. Ndikabva ndikaenda ndapedza form 5, ndapedza form 4 ndikaenda kubasa kuti ndigone kuraise mari yekuenda kuchikoro for A level. So I worked for a year ku Lion Matches. Ndapedza ndikaenda pachikoro kuti ndinocomplete A level. Basically ndivo Prophet Freddy, but kuprofita ndakatanga kuprofita ndiri grade 4. Pese pandikutaura ipapo ndaita kuprofita vanhu, uyezve vanotoziva history vanotoziva kuti pamba pandaitogara paita line revanhu vaitozadza line rese back then vaiuya for spiritual assistance. Saka zvekubatsira vanhu chero mahwanonwana ndakutanga nhasi. But munhu waMwari taizana kubva kudhara semusina mbuti neshamba pfugama apa ndimbokubata musoro. I believe kuti inenge iri nyaya yekuti patakazivana nezvei, because zvakafanana nini vamwe vanhu vekumethodist, because we grew up ne background yekumethodist kumusha. Ndichienda kumusha ndaenda kumethodist, ndichiuya kuno kunaenda neimwe chechi. Pakatozonzwa zvekuprofita they were shocked kuti ko zviri kufamba sei. Inenge iri ngori nyaya yekuti kana ndikazivana nemi nenyaya yemusic ndinopusha side ratazivana. Ero I remember muri kuZBC muri kuarts, ndo kwataizivana kuti tiri kupi kumaarts tiri ikoko. Plus zvechechi zvakanga zvichiita kunge zvisati zvasimuka nekuti inenge isati yakwana nguva yeMwari. But Goodness and Mercy Ministries ndakaitanga musi wa15 May 2005 ku Glenview ikoko. And when I started that we were 60. I remember 60. Ndakatotanga nenhamba yaitunge ichitotyisa mazuva iwayo. Mushure munge Mwari vandisenzesa, ndashandiswa kunotora mumwe mwana akanga ashayikwa kumba, ndikagona kumuteera, ndikashandiswa naMwari ndikanomuwanira kwabhora. Ashayikwa disappear pamba, vanhu vasingazive kuti ari kupi. Ndo chiitiko chakaita kuti tizotanga chechi ichocho muna 2005. Saka ndingangoti muchidimbo ndo vanonzi Prophet Freddy. Pane pamasiya mukuti mumuri menyu makaberekwa muri vangani, mutupo wenyu chii, uyezve pakudya apa munofarira chii? Mumuri medu ini ndini firstborn, ndichiteerwa naEvans, ndoteerwa naYvonne, kozouya Trust. Tobva takwana takadaro, tine musikana mumwe chete mufamily medu. Pamutupo Andrew ndiri isu tiri vetsorombishi, ndo mutupo wedu kana uchida kuuziva iyoyo. Tsorombishi? Tsorombishi ndo mutupo wangu iyoyo. Ndaisa ndaunzwa. Saka pakudya ndainyanya kuda huku stereki. But ikozve zvinenyaya yekuti ndandazombonyachita dumbu rakanyanyisa nediet nekumhanya nekuita maworkouts, ndakuitawo ndichita mind zvimwe zvandinoita
zvandinodya. But just before you came, I was running ndamuka kamhanya 15 k's because ndinobelieve kuti munhu unofanira kuramba uri fit. But imimi semunhu wevanhu pamunomhanya paya vanhu havamire here vachitarisa kuti ko unoziva zvinoitika Andrew, vanhu vakawanda vanoshamisika neni. Ndinogona kutosvika panzvimbo and people they will say ndivo profeti vacho here, because chandingoita kana ndichimhanya vakuziva ndo vanongoziva kuti ndofunga ndiprofeta. But mumwe zvandiye ndakapfeka pandinenge ndiri, you don't expect to see me. Ndinongobelieve kuti ndofanira kuramba ndiri muvanhu. Ndosaka muchiona ndichiti like I said, even ipo pana patiri ndikabuda panze apa pane tape yandakaburitsa yemvura kumba kwandogara, meaning to say kuti maresidence futi emuno tinoti apa mvura for free, because ndongobelieve kuti chinonzi kutambanudza ruoko ndo chakanaka. Kuchechi tinovapa futi mvura for free, hatina munhu watinomboti. Saka kana ndichiitira vanhu kuGlenview hakusi kuti ndoda kuonekwa, because even kuno kwandogara kumba kwangu ndozviita futi. Saka tingati isusu tisati tapedza zuva ramunoti iri ndo zuva ramusingakanganwe nderipi uyezve chii changa chaitika? Zuva randisingakanganwe kandira manje manjera iro riri izvo zvanga zvaitika tabva tazviziva rekungoti ndakangorara ndobva ndanzwa chechi iri kupwanywa. And you know what, it's so, I think ndicho chinhu chaitika so far muupenyu hwangu chambondimuvha, because you know uri kutrya kugara pamba, hausi kubuda kana uchechi hausi kuenda because uri kumaintaina social distance, and then uri kungonzwa kunzi chechi iri kutopwanywa izvozvi, pauri kukata foni imwe iri kupinda futi, pauri kukata imwe iri kupinda, and iwo utori neconfusion kuti what is happening. Pauri kumhanya kuenda kuGlenview kubva kumba kuno kwandogara pane mapurisa akatomira vane macheckpoints, you don't have a letter yekuti uite pasi kuti usvike ipapo, uri kudhilewa. All you can do is to shed tears. Ndosaka ndakangoimba ndokurwadziwa. Zvinorwadza chokwadi. Zvinzwa kamhuri yeZimbabwe zvataurwa naProfet T Freddy chokwadi zvinobata moyo, asi handiko kuguma kweupenyu. Yes, definitely. Life goes on. We believe kuti akutenda kumberi. And ndinofara kuti meya chaiwo newavo muromo vakatotaura kuti ndichakupai 40 bags dzenyu dzekuti kana matakupai patiri kupa tokupaiwo 40 bags dzekuti muita se muvake. Saka I believe kuti it's a starting point paupenyu. Hanzi ukabhutsura kadatya unogona ngochitokayambutsa usiri kuziva kuti uri kuyambutsa. Ichokwadi, mashoko dai vari maichisambo achiti mashoko makukutu. Muchishona zvakare vanoti mvura bvongodzeki ndiyo gadzana, mushonga unovava ndiwo unorapa. Muri yeZimbabwe ndinovimba matapirwa nechirongwa chatakupai svondo rino. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Sit down and discuss our issue.